zvakawanda zvandakasangana nazvo kuti unogona kupinda nemunhu haadi kupedza umwe utomuwedzera haadi kuwedzera otoda kutokuita zveginya zvezve achanchonga izvozvo ndakasangana nazvo. Right. Tiudze yakarebesa yachona bonde rakarebesa rawakaita ranga rakareba maminutes mangani? Ranga rakareba sei? Kana 1 hour dzakakwana. Munhu anotobhoirisa mvura akabika sadza akarimona vakadya. Yes. Munhu ari pamusoro chete. Ari pamusoro chete. Zvokuti kana uzosimuka kuenda pabhaketi kuita wetu kunenge kuchishosha. But hanzi vakadzi hanzi moda long play kani. Aiwa 1 hour sekuru dzimwe dzacho hadzizoita. Rangu zita wariziva rakore basa ndere kuti rangu ndinonzi Memo. Memo. Yeah, memory. Wakazvipa wege ndikuziva ndere basa wakazvipa wege kana kuti vanhu ndo vakazokuti une ma memories. Aiwa rangu rekutopiwa rebasa charo nevanondipawo vanhu ndinombopinda nawo basa rangu. Vanonditi ndinonzi ma Sweetington. Sweetington. Yes. Si wakapowa zita iroro. Handizivi ndofunga kunakirwa. Ivo ndo unochinakirwa kuti ivo ndo vanenge vachinakirwa. Ivo ndo vanenge vachinakirwa. Unoona sei kuti munhu ari kunakirwa? Aiwa ndozviona. Ataura tinzi achimbopinda. Go deeper Memo. Sekuru munhu ukada kuona kuti munhu anakirwa kazhinji atobuda asina nhamba yako. Okay. Nhamba anotokudza kuti ndipo nhamba ndakuzokutsvaga. Right. Haungonditsvage usina kunakirwa nei. Hazviiti. Ndo secret yache? Yeah. Saka pachihure apa hapana nyaya yekungotambidzana manhamba. Tosangana kupi ku touchline? Touchline tinosangana ku touchline uko. Asi kana paane nhamba. Paane nhamba wakuchindonditsvaga kana nemasikati wakutonditsvaga. Nokuti pane kautapi-tapi pane kautapi-tapi kari papa. Kanakirwa nako. Pane kadhati. Alright. Secret yekuzoti iwe uzoti ndoda kumunakira agozodzoka futi unenge wamuita sei? Ndomuitira chaizvo. Chichonje. Ndonofanira kutomusumukirawo. Mwazi ndoda mari. Yeah. Ndoda mari ende ndomubatawo zvakanaka. Asi usamhanye Memo kusumukira kuita sei? Chikapa chaicho. Chinonzi chikapa kuita sei? Sekuru kana ndiri pabonde handifanira kunge tange danda. Okay. Handiti. Ndofanira kutambawo chaizvo. Ndikaitawo zvinoitwawo ndichiita senge inini zvangu ndakaenda kuchina Mwari. Ndiri muBrandai. Uri muBrandai. Alright. So uchiere chifuti uri muBrandai. Ndoera mbeu. Unoera mbeu? Kaya kane mutsetse pamusana kaya. Alright. Kudhara zvainzi musataura ndizvo kuti munoitwa sei kuchina Mwari. Aizvina kusiri kudhara tamumadezi WhatsApp neFacebook nesocial media. Mune muchiitwa sei ikoko kuchina Mwari? Kuchina Mwari tinodzidziswa ndofunga todzidziswa zvemumbanditi. Mabatirwo anoitwa murume nezvepabonde. Ngatitaure tinenge tinana kudaika kubatana nayo aiwa no kubata kana usauri kuti kana mabatiro ando murume ndokubata atinatsopinda ikatipa tinatsozwa kuti apa tinoona mukana wokuti bedroom anditi murume kana lese wabva kubasa unofanira kubvisa bhutsu ndokubvisa masocks ndokutambira ndopinda nayo bedroom anditi kana ndapinda nayo bedroom kana ndichibvisa sheti ndobvisa kana ndichibvisa zvese ndobvisa. Right. Ndombokupa zvandofanira kukupa ndokupa bonde rako. Ndabva ipapo ndokupa mvura unogeza. Wabva kunogeza ndakukupa chikafu. Pabonde pache ipapo handifanirwe zvandataura zvezvo kuti handifanirwe kungoti dai. Tiri kuchina Mwari tinenge tinana gogo. Handiti ndinorara pasi. Pasi poiswa tsono. Matsono chaiche? Tsono. Hombe dzedzi dzekuruka musoro dzedzi. Handifanirwe kudzikira. Fanirwa kuramba ndakadii. Saka unenge wakatsigira nepapi kumashure ikoko paunozoti uri mudenga? Ndinorara nemusana. Izvi zvangu izvi hazvifanirwi kunyanya kudai. Ndifanirwa kudai. Handiseko. Apa pangu pakasimukira. Handimurwona. Ndochitanga. Kusefa ipapa kupepeta. Makona ese ndinofanira kubata. Kumanje kana paunenge uchipepeta kudai haibude? Haibude. Kadora kanorarama here? Paunopepeta paipa unopepeta zvine hazvisi zvedzungu. Hazvisi zvedzungu. Ndo pana ndaona dzonzwisisa. Hazviitwe zvedzungu. Tinozviona kana kuma kitchen party kwatinoenda. Tinotodzidzisana futi. Kune umwe wekuti anotanga achityora iri mukati. Hazvisiri izvo. Hazvisiri izvo. Slow but sure. Kana kuchikora kuita sei kukupepeta kune dzungu. Zvokungoita kunge hamena meno zveshe.
kana dai ndikatonzi ndiri kuita nebheki bheki yangu handifanira kunge ndakadai musana musana wangu ngaudai andimoona zvandakaita kutongeka esi so yes iro ngariuye uku tototi murume wedu ari kutsvagiridza unenge usati wavhura aiwa unenge usati ndo zvinhu zvataidzidziswa kuchina Mwari ende izvozvo kana ndikatopinda nemhene yangu unofunga malessons aya munogona kutondiwedzera mari pamwe ndati ndoda pondo munogona kuzondipa $5 wamupepeta ndamupepa anakiro anake obva aboa kune paanokuwedzera mari apanenge ndoda imwe raundi riri kuti but haano mani wakapenga iwo bebi ndokuwedzera mari totoita otopedza instead yekuti anipe $2 unotoona kuti handina change no bebi tora mari ndokumbirawo nhamba yako kuchina Mwari maidzidziswa muri zera ripi kunzi chimwakubuda mumba mako enda handi vabereki vanenge vachiziva kuti ndasati ndatombopedza chikoro chitoro chikoro zvimwe zvinodzidzwa kuchina Mwari ndezvekuti pane here zvinogadzirwa zvokuti unofanira kana ndezvemazamu kana ndezvesikarudzi yako zvinoitwa zvese izvo zvokudhonza sekuru tinodzidziswa kudhonza 1 2 sikausha yedu isusu tofanira kugara chuma chinobatsira chii nekudhonza kunobatsira chii zvinoattracta murume andikuattracta seko andikukazvivharira izvi ndozvoona aiwa kasekuru andinda mubedroom kana ndapinda mubedroom ndo zvandiri kuzama kutaura kuti izvozvo ndo zvinoita kuti mudzoke futi ndikazvibokola izvozvo ndo zvichaita kuti mudzoke ndofanira kutamba nazvo here kutamba nazvo kana kutotamba nazvo ende ndichikupai nguva ini ndofanira kutamba nazvo sei because pane pamwe kutamba kokubharanzika kokuti pamwe ndopedzisira futi ndakusunya ukandisunya ndikuudza kuti aiwa apa hazvisiri zvawandisunya bata so zvinobatwa inyama nete kai batawo zvakanaka kana zamuchara arifanira kungonzi aiwa mbichana uri kumaononora about richitambiswa zvakanaka okay saka ipo paunenge uchibatwa iwo handiti unotomboshedzerawo here kuti ipapo usabve ipapo ndinotokuudza ende shuwa ndotokuudza dedi ipapo rambori ipapo ndinotokuudza ko akangatiti abva nekuti haana zonzwisisa zvinobhowa sei zvinotobowa naimbeva mbonatsonitaura pabonde paipai anonakirwa mukadzi reva kuti murume tofanira kunakirwa tese tingaite sei kuti tese tinakirwa nekuti vamwe vano kuti anongondisiya ane nzara mumwe anenge achiti haagone kupepeta vamwe vakadzi vari mudzimba musaka vakuzo aufanira kundisiya ndine nzara chii chinonzimukadzi chinonzi kusiyiwa nenzara chii harisi sadza karinozara kuprodusawo pamwe paunoti iwe ndakutanga kuchifila kuchinyatsonzwa kuti iwo wakupedza saka ndoti ndaite watondisiya ndine nzara seko zvinosvota sei zvinotosvota chero akanaka sei chero ane mari sei unobva watobhoikana ndinotobhoikana newe indaifa kuti varume chete ndovanonakira we tese ngatinakira tese tofanira kutonakira pane here pamwe pekuti zvinombokurwadza wasanganawo nevamwe vanhu vanenge vachinoadza kuti ava vakapuhwa unonzi chiko mugondorosi kana kuti hameno mvee une muti unonzi mvee nokuti munhu akadya iwo inobva yaita danda kudai zvinobvosanganikwa nazvo tosangana nazvo saka munodhira nadzo seidzo makalakata kana ndiri nangu pasikiri rangu rebasa inini ndikasangana neyakadaro handivhure makumbo zvekudai ndakaitawo kakudai sezvokuti handikupe time yekuti unyatsoita se unatsopinda mukati handikupe mukana iwe kupinda zvekudaro sekuru unosangana neimwe kuti unenge uchabata kunhingiriro kutange richabuda dhodhi yapfuurira saka izvozvo manje saka sikiri rebasa takutoriziva iye pamwe vanenge achitika haisati yapera aiwa iwe uchiti ndabayiwa kuchibereko but yataura kuti haisati iye anenge achitoti haisati yapera saka izvozvo mani ndo zvatakazongwarira izvozvo iwe ita haisati yapera but ini handichaipa pamvumo yekusvika ikokwa inosvika ichasvika ko ava vana isa yese iwo bhati yapera kare munombosangana nawe zvakanyanyisa seko asi hamuna basa razvino chamuri kudai mari chati chidai mari unosangana nekamwe kekuti muchibva kurodhi kwacho kuti mukunoenda kubhesi kwacho
umwe wakabva naye kurodhi chako inenge yakatodai kudhara. Right. Kwozoita mumwe wekuti unyazoti kanoda kukapfekedza kondomu acho kaka unyazozvishaira pazvo unotokatraya kugoramba. Chii chinoita kuti dzirambe mukuziva kwenyu? Vamwe kugadzirwa kana kuti pamwe umwe ndo zvaanenge atora. Wani makore mangana uchiita basa iri? 22 years. 22? 22. Gotwe rangu iri ndakatanga kuita basa iri gotwe rangu iri negore ne 5 months. Une vana vangani? Ndine 4. Chii chakaitika kuti vana vese havana baba vamwachetere kana kuti? Kwete. Vana vangu ine ma-different fathers. Vese vari 4? Saka ndakazongozvipa ndikati ndingozvisiya ndizvigarire ndiite chibasa ichi. Saka kwako ndo kunonzi kune game park ire kuti kuna munogara mhuka kana ndo munana mukanya? Ndo kwangu ikoko handirambe ndo kwangu ikoko. Ndine 4 vana vakomana 3 musikana 1. Chii chairamba apa kupa vanhu 4 vese ava? Iwe ndiwayo nemusikanzwa wako? Pamwe pacho nini papo ndasanda kutomboziva zvese izvi ende ndachakatopusa. Pamwe pacho ndaigona kuti ndaita imba murume unonyenga kumwe saidi. Kanyenga marriage yangu yekutanga zvangu murume wangu haana kunyenga akatopondwa. Oh shame. First born yangu akapondwa aishanda panokusima. Okay. Ndobva apondwa. Oh shame. Ndobva ashaya. Tumwe 3 days timutsvaga vatamushaya vatazomuna rechi4. Makamuonera kupi? Takamuonera anga akandwa kunjanju. Ndokatakazomuwanira ikoko. Maparticulars akanga ainawo? Anga asina, in fact anga angori nebhegi secho. Ndofunga pavaimurwisa secho rakakabva bhande riri akabva nomonera ruoko akabata. Akangofa akaita searibata. But vakamutorera mari. Ndiye vakatora chete. Imimi shoko iri rakazosvika sei kwamuri imimi kuti kune munhu apa? Inini ndakatoti first day ndashaya murume umba haana kuuya kubasa. Haana kuuya kubva kubasa. Ndobva ndaenda kubasa mangwana acho. Zvekudikika zvokuti nhasi murume haana kuuya kumba. Saka murume wangu ari ndatera kubasa. Nezuro akatobva pano pabasa achiti ndakuenda kumba. Patatanga kutsvaga patashaya munhu pataenda kupolisi patanoripota. Saka zvakazoitika ndezvekuti umwe murume aitodarikawo nebhasikoro achienda kwaiye. But icho chinhu chirapo icho chi zvanenge munhu. Pakanotasa bwana ari munhu pakaenda kutaura kupolisi. Patakangonzwawo isusu pataitawo se. Mapurisa ndo akakufonera here kuti kuna because tataisa ripoti kudhara kupolisi. Pakatoona apo magara manguva yakadii muri mese? Ndandane in fact akashaya mwana wangu aine 7 months. Yanga achiri mudiki. Ende akashaya asina kumboziva chiso chababa? 7 months mwana wangu. Baba wacho achishaya. Second marriage yangu andabvira ndagara naye murume. Ndakalasta how long? Ndakanoti ndichinotizira achibva atizirwawo nemunhu. Vabereki vangu ndobva ngoti titore mwana wedu. Saka andori nematwins so wako newe kumwe? Vandagara kumba kwedu. Second mukomana uyu ndakambogara naye kumabvuku. Mhino zvakangondiitawo ipapo hatina kutukana hatina kudi. Akazongosvika ndarongedza ndaenda kumba. Nema. Ngobhoyekana so. Kumbonzwa ushotwa naye? Ugotweri. Ndakatoroorwa kutobvisirwa mari. Ndikatoenda kumusha kwako kwaRusapi. Ndakatanga kugara kumusha. Akabva azononyenga muzukuru. Mukadzi wemwana wanzvadzi. Ndobva watondisiya kumusha bva wauya kuno kuHarare bva watanga kutolojerana. Nehama iyoyo? Vakutogara vese. Ndobva ndazoteera ini ndabva ndapiwa mari natete taona munhu kumusha achauya. Ndapiwa mari natete vandakwira kuya kuno ndasvikira kubasa. Munongoziva zvakangoita pakambani uchingosvika kugedhi unobva watoudzwa yese. Ndakazosara kusvika maari mukati yese ndandatona. Dotcom ndatona. Vandangoona kuti inini zvimba zvaramba izvi. Kundikazvigarira zvangu ndobva ndatotanga kuzvigarira. Apa wakazomuningirikini kuita sex work wakazopinda sei? Ndakadzidziswa nevamwe tete wangu. Hanzi china tete? Iyo handi kubasa. Iwo ukati chii? Iwo waitoziva kuti zvavanoita? Ndaitoziva ndo zvavanoita. Okay. Ndatotanga kubasa. Svika kubasa kweyacha chirombo ndinetsa.
chiti mukomana kamunhu akandibvunza kuti mari short yamuna ndati ameneyo vanga wati mari Alright, kusvika ndatosini ende hazvina kunditorera nguva kuti ndichijaira Tete futi vanga vari padhuze kasenior lecturer. Vachitondiudza kuti uyu saende naye. Takumuziva. Iri gudo iri. Chii chavaita kuti vazoti usaende nayo hayo? Ivo vanga vakuziva vanhu vavo vese. Alright, kuti uyu anonoita rafu, uyu habhadhara, uyu anodii. Saka vakanga vachitonditipira zvese kuti vanhu vavanoziva handiti? Vanhu vavaiziva. Kusei uchizoti iwo apa zvinezvi vakukurambidza kuenda neuyo handiti? Asi ivo tete kana vaine murume wavo havakubvumiri kuti unyengane naye. Asi zvinezvi apa vari kuziva kuti ukutoenda nani? Ukutoenda naSly. Vati vaziva kuti Sly ndakaenda futi nezuro but nhasi ada iwewe. Sei musingaitirane shaya? Kutsvaga mari. Anzi murume ka. Imari yake yanenge achishandisa saka anotenga shopu yaanoda. Nhasi ada kutenga maokei anongonotenga. Ada spa anongonotenga. Arida zvepanze anongonotenga. Okay. Imi pamunomira patouchline paipai munotovaona vanhu vachiuya handiti? Ende uchiziva kuti uyo ndakatomboenda naye kuswera nezuro kachichi uyo anobhadhara hanedze. Ende obva auya makamira patouchline paipai kazhinji kazhinji kanenge kastraight line zvako nyange kasiri. Obva anasodai achitena achienda kune umwe. Unonzwa sei? Aina handibatikane. Because iye wacho ari pasaidi pangu handari kudawo mari. Saka kana ndati nini nekuti uyu ndakamboenda naye hafanira kuenda naye, uyu ndakamboenda naye hafanira zvibudi. Nekuti wauda uyo akamboenda futi naye. Aiwa hazviiti. Alright. Pane here zuva raunoti but chandoziva ndechekuti nyoro yangu ndoita hasha, ini hangu ndoita hasha. Uri kuti chika uchiti nyoro yangu yatisingapfekedze kondomu. Aiwa handidi. Aiyo handidi. Atirafuka iyo. Iwo zvinhu uri kunyengwa nevarume vamwe. Then uyo yawo kwauriwo obva auzunzwanzi anyenga apa. Nekuti waari kunonyenga ari kudawo mari pamwe yaanayo. Usaoneitirei shanje. Unonyenga wakazodzoka futi kwandiri. Iko kwanenge achipfeka kondomu. Aiwa zvandichaziziva izvozvo. Anofanira kuita wako. Ndewangu. Saka muri rafu kasikana. Aiwa hatisi rafu sekuru. Aiwa. Dai hatiri rafu ka. Taingobvira kana ikoko kubhawa kwacho cheko. Ndaigona kutokudza kuti bhawa resende rangu. Okay. Haisi rafu. Ya. Hama dzako dzakazvitambira sei pavakazonzwa kana vakazvinzwa kuti mwanasikana ezvinezvi kuti ane mari yake ngaapinde? Akamboda kunetsa hanzvadzi yangu yandosira. But akazongozvijaira. Because pandakatotanga pacho ndaitogara pamba pavabereki. But mama nadhedhi vakashaya. Tingori vana tasara. Saka ndandine rumu yangu dhoo racho ranga rakatasawo kwaro. Dzimwe dzese dzakatasa kwadzo. Saka ndakambotanga ndichibirira kusvika azozviziva bambotaura achitaura. Uchipinza vanhu pamba ipapo. Ndobva azopedzera anyara. Anga kutoti ndikapinda nemhene mumba. Akanzwa taakunetsana mwe maitorova madziro kuti chii chiri kuitika bhoy here? Ndomuzoita kusaidi kwako. Kana ndati ari kuramba ndipa mari yangu because ndamutiwedzera asi doda ndipa mari yangu aitouya kudhoo. Okay. Munhu nekutya voice rechirumiramira kudhoo otondipa mari yangu. Obva aburitsa mari. Alright, ipapo wataura zvekunetsana nemurume maakunetsana mumba imomo. Pane masituations here amunosangana nawo ekuti varume vanogona kunetsa zvekunetsa zviya zvekuti akubhadhara kana kubata imwe rafu yausingakanga. Zvisingatoite tinotosanganidzana nazvo. Ndezvipi zvawakaitwa zvausingakanga? Unogona kupinda nemunhu. Handiti. Let's say inini mazuva ekutanga sanda kunyatsoziva kuti zvinoitwa sei. Dai ndikapinda nemunhu. Ndatanga ndatobvisa bhurukwa ndopfekedza kondomu asi ndapiwa mari yangu. Apedza paiva kuti ndinga ndarasa mari. Okay. Izvozvo ndaisangana nazvo. Nekuzoziva ndichipinda nemunhu mumba. Ndotanga ndatodai. Cash up front. Wondipa mari yangu ndoisa pakanaka. Tozochiita zvatoita. Ausati wamusangana neyoda kuti akupa hako mari but wozokuti tamba rafu okutorera mari yawo. Aiwa inini hangu izvo zvandisandasangana nazvo. But ndakambosangana nezvakawanda zvandakasangana nazvo kuti unogona kupinda nemunhu haadi kupedza. Umwe otomutiwedzera haadi kuwedzera. Otoda kutokuita zveginya zvezve. Achanchonga. Izvozvo ndakasangana nazvo. Right. Tiudze akarebesa yachona bonde rakarebesa rawakaita ranga rakareba maminutes mangani?
ranga rakareba sei kana 1 hour dzakakwana munhu anotobhoirisa mvura akabika sadza karimona vakadya munhu ari pamusoro chete zvokuti kana uzosimuka kuenda pabhaketi kuita wetu kunenge kuchishosha but hanzi vakadzi hanzi moda long play kani aiwa 1 hour sekuru dzimwe dzacho hadzizoita mumwe 1 hour haizoita apa anenge asinganyenge zvokuti ari kunyenga kaa zvokuti mukadzi womumba kacho zveginya zvezve sekuru chinoita kuti azorebesa kudaro chimushonga vamwe mishonga kana tudoro turiko mazuva ano vamwe vacho havapedzi asi handiti mazuva ano ndatobhandita handidonyepa sekuru unogona mukandira kuturira kwakadaro ndo vandanyatsomira chero ndinyatsozva sekuru kuti handigona kukurovai ndotomirawo papa kuti saka wangu ati zvauri kuda ndo zvandikutoda apo ndotoziva kuti handigona kurova ndotovhundutsirawo bozi ndikada kuita musoft anokuitisa ndinotovhundutsirawo nditoziva kuti uyu munhu anondiridimura ndotomuziva kuti zvawadako zvauri kuda ndo zvandikutoda ndakazombosangana nemumwe pamba pedi papa bozi pamba pedi isusu tichibva cornerstone tichienda kwaSolan pane matomba mazuva ano pakuitwa chechi ndaimira nechekumatombe uko chitora vanhu vangu ndichipinda ndiri 1 pandapinda nemumwe vada kuti anga yake mandanyatso dhoo rangu ndandakakiya nemukati mandabvisa maki ndikati wakanditarisa mufunga kuti kumira apa this time yandakamira pamatomba pandiri 1 ndiri kutembe yauri kuda ndo yanduda sekuru munhu akandipa mari yangu ende akatozowedzera futi ndikamuudza kuti yauri kutoda ndo yandiri kutoda ngatizvitangidze mira ndikupe mari yako piwa neimwe pamusoro mandakina dhoo abuda bvaenda pane imwe situation futi here yekubvisirwa makondomu aumwe anotozviitira wese ukaona munhu yanoudza kuti ngatite nebheki danger munhu danger munhu akadaro danger anokubvisira shuwa kana kuti anoita zvezvokuti anenge achisqueeze zvezvokuti ritese ridambuke kwake kuri kungoda nyoro chete zvinomusiyana here nyoro nekondomu unotozvinzwa sekuru nyoro ndeyaunotonzwa kuti iya nyoro inotonzwika nyoro nyoro inotonzwika saka iwe unogona kuzvinzwa kuti yewe amai wee ndikushira uko ini ndakatobuda ndakatobva ende ndikatozongokuona kuti ndozvawaita izvozvo handichatoda ani mari yangu wandipa handichatota buda uende kuti wati munhu wese akagara anoda nyoro vanhu varume vazhinji yamwari ibho varume vazhinji vanotoda nyoro ende havazvitsvage kuti uyu munhu status yake yakamira sei kana kuti zvazodi amheni kuti chi kuti ipapa kutaura nyaya yestatus ipapa zvino mariski iwayo yekuti uraiti kondomu radambuka munoita sei hamusi kuona here kuti munogara muchiisa upenyu hwenyu panjodzi munoda kuti hapana garanti yekuti kondomu haridambuke inini kazhinji mazuva ano ndakutoshandisa kazhinji ndakuda rechikadzi uraiti ndinogara wakapfeka ende ndotogara ndakatoripfeka kana iwe ukatoti ndipfekedze ndokupfekedza chanopinda futi pai mune rimwe iro kana rechikadzi rachona iroro kana muchiita short time munoenda pane zvinoitwa here kana kuti mugeze mudi handinatsonzwisisa zvinofamba sei kugeza iro here kana kuti ameno handina chandinogeza ndikangoona kuti ndarishandisawo kairi katatu ndoribvisa ndokanda ndopfeka rimwe upfeka rimwe panobuda munhu uyo andaita naye short time achinobuda ndikusaramba ndobvisa riri saka ndopfeka rimwe ndoenda kurodhi handitopfeka munhu arimo nditori redi kudhara kuire kutanga ira varamboupfeka vari 3 zvinoreva here kuti vese vanenge vachisiko muchi iye handi anenge akapfekawo akaapfekaoachaproisira mukondomu rake iri rangu riri raiti harina chinhu ndo panaenda kuti pajeke asi kana paita mumwe anoti inini ndoda hangu rechikadzi upfeke werechikadzi iye asida kupfeka aiwa iro tichingopedza akandobvisa alright basa rine mari here mari takaita kudhara kwete izvo zvaizvo zvakusina mari mari hakusisina kudhara maibata mari sekuru taibata mari zvokuti pamwe pacho unotogara nemari mumba ingoti inenge ingori mumba kudai yausina basa nayo uchinotsvaga imwe futi mani uchidya zvaunoda uchiita zvaunoda haiko zvinezvi ugona kutobuda utodzoka usina kana senti pa22 years apapa maita musoro here kubva pacho pamaive nemari kana kuti mamune mwana hudiki futi
pekutanga ndandisina musoro but so far izvezvi aiwa ndakamboita musoro pamba pedu chaipo ndakatoisa 2 rooms dzangu dzinoti inini nditi but handigara hangu ipapo nechibasa changu panoitwa chichi ndinonolodge samwe 2 rooms dzangu ndakaisa maloja mangu mumba chaimo mangu aiwa ndakarongeka mwana wangu ndakaendeswa kuchikoro so goto rangu randotara iyeyu wandikuti ndakatanga chihure aine sata ane something izvo zviri kuSouth Africa chatova chigondora saka izvezvi mazvano uri free ndakutongozvidyira mari yangu yaprofit kungozvidyira mari yangu chingopfeka zvandoda ndikatongofunga kuti ndoda kutonoswera ndiri hamheni ndichidya mari yangu ndini unonwa here ndinwe zvekudaro zvokungofarisawo pane vamwe zvizvi sewabva wataura kana ndandichibvunza zvemvura aiwa habhiya mvura munhu agara mvura inonwiwa iwo padzimba dzese dzawakapinda idzi 4 dzese oright pane here zvawakufunga ezvinezvi kana nezvawadzidza izvi kuti paunga uri mumba une zvawanga uchikanganisa iwewo zvinoita kuti murume aramwa imba yacho kana kuti akutize kana kuti mugare muchinetsana ndinganyepa sekuru inini handina chandakambona chandakakanganisa ende taitowirirana ende fanika baba wegotweri waitouya every week every Saturday waiuya kwaRusape akapedza basa rake na1 achienda kuGreendale pedza basa rake na1 utokwira basi uya kumusha ndotozoti kuma3 munhu ari kusvika mbowo zvekuti tototambirana zvakanaka but varume vangori nechihuro isina basa vane ruchivo kana pandakatozobva ikoko ndichimudza kuti handichada kuenda kumba kwedu akatombozama futi kuuya kumba kwedu ndori pangu kana paine chandakatadza ndori pandakati no chawakambondishora pakutanga ndifunga kuti chagadzirika mboita yauri kuita ende for sure handinogona ndadzokerana naye handina chandaitadza mumba pa22 years idzi wakambobatwa nesiki ndakaka1 ndakabatwa neinonzi drop chibva ndanorapwa kumbare kumasista ende waitoziva kuti akupa ndinhingiri kuti mashort time anga akawanda handina kumboziva kuti ndianandi turu nekumboputikirwa nemakondomu handina kuziva varume uri kuona kuti utora zvokuti varume vane kakuhura is it because iwe wataura zvokuti kudhonza wakadhonza chinamwari wakaita tight inenge yairi tight chichi saka anenge achisiyire iwewo wakadaro achienda kunzoko nekuti vamwe vanenge vambotaura kuti kana wakadhonza bho murume hapana kwaanoenda anenge achitapirirwa iwe uri kutaura kuti pachinamwari wakaona zvese chikoro chese ende unoita zvese saka chii chinozoita kuti murume azochitiza achienda kumasex workers meno zvakangogara ndofunga zvakangosikiwo zvakadaro kuti ndo zvinongoitika kuvarume vandange vakazvarwa namai wanike handimoziva sekunge madhiraivha emakombi ndo zvavatora anozofunga zvinhu zvaakaaita futi but paipai ndaitei kuinga kumba kwangu kutori nezvakadarika izvo varume ndo zvavari ndo zvavatori varume ngatitasei kuti ivo varume maregular amunogara muchiona vanombotaura here kuti problem yavari kuwana nayo kudzimba kwavo nevakadzi vavo ndeizvi vamwe vanotaura dzimwe dzinotaurwa dziri common nevanhu kuti dziri kutadzikwa nemadzimai mudzimba umu dzinozoita kuti varume vatize vachiuya kwamuri ndedzimba vamwe vanototaura kuti kumba kwangu izvi hazvipo izvi mukadzi wangu andange danda mokudza kuti mukadzi wangu izvi haana izvi haana kana kudhonza ndakazonzi neumwe murume ndapinda naye zvikanzi kumba kwangu inini ndinotodhonza chakaita chibhinzi chichi haatorina kanzevedzi kungori necho chakadai chichi saka obva azoya kuna memo zvake anedzi akadai dzekuti anenge achinyatso anoramba anodzoka mangwana anotodzoka futi idzo marebere adzinofanira kuti dzine saizi here hadzine saizi hadzizonyanyorebesa hadzivhani kunyanyorebesa kuti dzikarebesa futi unoita mvura munhu mukadzi dzinobuda mvura kadzii dzine saizi yayo yekureba kuiwa ndingotanga chikoro chechinamwari ndopota ndichikunzira maclients kana siku ndingatovaendesa kune vanozviita kuiwo aiwa
iwe handichaudai mari inini pamwe chikoro chika chechibhadharwa inini pamwe chandingatogona kungoita chete ndechekudzidzisa vanhu kuti chikapa icho chai ndovadzidzisa ndizvo ndiri kutaura kaizvo zvokutoti nhasi tine kitchen party so ndinofanira kunge nditoripo handifanira kushayiwa uchidzidzisa mahara kitchen party yedu isusu vakadzi techingodzidzisana tichiudzana kaka ndobati kuti hatifurirane kana uda ndita manager iwe unenge uchidzidza chikoro ini ndichitora mari kugedho because handi dzimba dziri kupera nekuda kwokuti zvimwe zviri kutadzikwa ndo nyaya dzekuti mazhinji handiti vari kunzi madanda hamunyepe hansitaura zvine musoro here aiwa zvine musoro wajairira chifambidzo kuti hauchada kuchisiya kana kuti iwe uchagona kusumuka zvokuti wauchika kuti tsono dziyai dzinokubaya pamaidzidza hamaizomboti haini ndiri magetsi haini handiudzirwe sekuudzwa nomwe munhu kuti wazodai ndega ndotoziva kuti nditori magetsi ndinosimuka pane zvaunogona kuita here kuti akurumidze kupedza unenge uda kukurumidza unoita ndine zvandinotoita ndine zvandinoita ndokuti akurumidze kuburitsa ikoko kwandiri kutoita ikoko ndokasikato unotonza kuti mai wee ndabva ndakurumidza ndasingatombode kukurumidza angaiwoza zvako ndiwainenge kwatriga asi mukati aiwa zvakaoma chii chaungadzidzise vakadzi vari kudzimba uko chandingangodzidzisa vakadzi vari kudzimba kuti varume vanobatwa zvakanaka mbedhu chikapa ngachive chiri pamunhu mukadzi 1 2 kuzasinga kushongedzeka idzo mvura chadzo dzinobuda vakadzi uko vamwe varume havadi kapa haidiyo seku tange muri kuomberwa mumba muwanhu muri panguva yebasa aiwa hazviiti hazvidiwe ngatishongedze kuzasi ini sekuri handambobvira ndapfeka mushonga kuzasi kwangu handidunya kajira kake t-shirt kotoni ye kokai kakawachwa kakachena bho kokai kadiki otora kupfeka kanodhonza mvura dzese simple baba po vanoya pape kuda kudai so virgin simple so kwete zvekupfeka mushonga handizivi kupfeka mushonga upenyu hwangu handizive seku inhingirikini manotsi ekuchinamwari here kuchinamwari kwedu iko takatonzi mushonga no zvinokonzeresa kenza zvimushonga zvekupfeka zvezvi chibereko kajira kakowacha chete ukadzumburudza kuchena mvura inyatsononeka kuti pasina sipo iri kubuda ukananika zvakombo kokaya kaunozokabvisa iwe kanenge kachitosvinika mvura mvura dzese dzadhonzwa dzese uzodaenda ndine dhora ndakupa malessons kanofanira kubhadharwa handi munhu ukaenda kudriving school unobhadhara handiti kuitwa lesson inofanira kubhadharwa aurati uzondipa phone number yako ndokuisa alright toda kuti titaure zvimwe zvinhu zvausina kumbotaura muupenyu hwako ari machallenges amunosangana nawo mubasa irori kubva zvawakatanga pa22 years idzodzi wanotaura zvokuti vamwe vakazombodii vakazoita sei asi pane zvimwe zvandiri kungonzwa mumweya kuti pane zvausina kutaura izvo handichaziva koza ndakasangana nazvo ndo zvandataura izvozvo kanyariro kauri kuita hapana sekuri hapana alright kune vanhu vari kunze uko vaungade kuti utaure navo zvikuru sei vana vechikoro handitika vanochiva kuonai muchiita basa rinokuti muchinzi munobata mari mazuva ese ungavati huyai kuno here kana kuti handikurudzire kana mwana wangu chaiva ndakazvara musikana ndaiti ndikatongonzwa kuti ati zvakati ndaibata ndichirova ndaigara ndakatomudza kuti inini uchiona ndichiita chibasa ichi situation handina kungotanga nekuita chibasa ichi situation ndo yakazondituma ndatombopindawo zvichiramba ndichipinda zvichiramba ndichipinda zvichiramba chibasa ichi hachina kunaka seku hatitochikurudzire kuti mwana wechikoro chiva kuti mainhingi vaive nhasi vazidai vazopfeka kakadai vazo anhu kune vakadzi vanoitawo chihure vari mudzimba imomo
ungavadzidzisawo kuti Aiwa, unovaudza kuti siya imba here muuye aiwa full time ngavagare dzimba dzavo. Imba inoda kugarwa sekuru. Ngavagare dzimwe, ngavasaite chihure. but kuchihure kakune ndokune life Aiwa. kanosparka dzese imagine dzese Tingati kanosparka here akasekuru Kune nemanatosangana nawaya. kune variety ka Aiwa. dzihombe dzidiki dzitete dziri Aiwa, inhamo unopa kudaro. Haisi nyore kuti pazuva pamwe unowana idzi 10 idzi kana 15. Aiwa sekuru. Hadzidiwi. pauteni ipapa une rimwe zuva here rawakamborohwa nemumwe munhu abhadhara mari yake zvako ukatunda? Chaizvo ndotosangana nazvo. Anenge akubata makona ese. Unotunda. Pamba pacho iwewe unenge kuti kudai ngambomire timboenda mberi. Iri short time hiyo. Unenge utongoti mheno ikoko. Kana 30 minutes kana ndimbonakirwa pana pandombonaje zvema ndombokanganwa. Aiwa. Sekuru kune imwe yekuti kana ikangopinda kudai unongonzwa kuti izvi zvazvinhu. Uzoita imwe inototi dai pedza. Ainakidze. Apa zviri pakuti zviri pakuti pasaizi ndo unosangana nekamwe kakaita tsono kudai kugoreba kudai. Kanorwadza kanikapo. Aiwa. Kanorwadza sekuru. Saka kadarika kuti dai wapedza baba. Wabuda waende. Unombofunga here zvokuti dai ndandiri murume ini? Unozifunga. Uchiti vanhu ava dai ndavapedzera. Ndakana ndinozifunga. Zvandiri izvozvo ndozvandotoda. Uri kuritaya rini? 22 years dzakareba kati? Ini ndada kutoritaya sekuru. Ndada kutoritaya ndimbochengetwa nevana. Mazuva vana havachachengeti vanhu because zvakavaomerawo. Aiwa, inongwana kana kanipa $50 iyo. Ndinoibhalansisa ndodzokera ndonogara kumba. Muturumzi dzangu ndisina stress yerendi. Anditi zvinhu zvangu ndanazvo. Ndongozoti ndikapiwa $50 nemwana uyu akanipa 20 uyu akanipa 10 uyu akanipa chi ndotenga chikafu changu chemba. Une date here retirement? Kumabasa kunonzi 65. Aiwa ndisanda naro. Iwe zvinhu zvimakuru mangana? Ine ndine 44. Ndakura seka. 44 ndima asikana wacho mazuva ano here varikutoziva chikafu. Iye ngoti kugeza chete. Inyaya yekugeza? Kugeza mvura ndeiona. Alright. Ndikuona unenhingirikini apa ndakazvarwa ndakatodaro. Miri wangu wese handina pandisi. Ndakatozvarwa ndakadaro. Pawanga uri kuchikoro vamwe vanhu vanga vasinga kuti ndaitosekwa. Kutosekwa chaiko kweko. Zvekuti ndakatongokurawo ndichingoti ini ndichazoitawo mukomana anonditisi nezvandiri izvi. But aiwa nezvandiri zvose kundotokonzeresa. Kwete zvokutamba? Aiwa kwete zvokutamba. Asi panguva yekusekwa iyayo wainzwa sei? Zvikada kune mumwe mwana achiri mudiki but akangozvarwa akaita zvawakaita izvi. Ungamudzidzisa kuti kudi anoudzwa mashoko ano? Ndinotomuudza kutoti ngasisa kubata. Afanika inini mazuva ekutanga ndaibatikana. Ndigochema. Right. Unenge waudzwa kuti chipa unozochema? Ndaitotuka kunzi pitsake mbada. Saka chine mavara ngembada. Ndaituka sekuru. Ndichibva kuchikoro ndasina friend yechisikana ini. Ndeve ndiri pakati pavakomana. Vakomana ndo vaindinzwisisa. Kwete vechisikana aiwa vaindituka. Kusvika ndatozongojaira kuti ngatiti kune munhu ari kutiwo ini ndakafirwawo nemukadzi wangu ndanzwa memo ndamufarira mbada iyi nda kuti aite mbada yangu. Ndinotonogara nezera randave ndotoda kutoroora. Ukanotonoita munhu chaiye sekuru handina shavi rechiureke. Unoziva ndinotonodzikama kutonogara. Unoziva sekuti hauna? Aiwa handina. Ndotoziva kuti handina shavi rechiureke. Kuipa kuenda kamazoisa pauchinoita vanhu 10 ka harisi shavi? Aiwa harisi shavi. Tsvaga mari. Kana musiyano uri pakuti chii kuti munhu azive kuti randinaro ishavi haisi nyaya yekuda mari? Pane rimwe shavi rechihure sekuru rekuti kana dai akatowana munhu anoti ndoda kumuchengeta anenge achingopoya chete. Achingobuda mumba imomo chete. Murume achingobuda kudai so atosara atone zvinhu. Ndokutsvagira murungu here kana kuti munhu mutema kana kuti uda chii? Chero anochengeta. Chandoda kuchengeta. Anochengeta.
muri kuzvinzwa memo ari patouchline zvake asi ari kutaura kuti kana kune dhara riri uko rikutsvagawo munhu anogona kumurovera chikabva mari yako ichadyiwa here yangu pa44 apa unobvisirwa anobvisawo semunhu atoro chinhu akaisa mumba make oh kutengawo ungonopinde mushopo ungotora chinhu usina kubhadharawo ka alright apa pakuroorwa apa ndionororwa here uchitora mari yacho sezvauri mazisa ndionopuwa mari aiwa ainodyiwa nanzvadzi dzangu koivo vanomboidya here handinombovapa kana akatouya akati sisimbo ndione ndakaomerwa ndinototora ndohandinomba handimbomi tichipedza chirongwa chedu chinechi pane zvimwe zvawasira zvaufunza kuti hatina kunge tataura kana zviri zvemubasa irori handingati pane zvasara handiri tinotenda zvikuru kwazvo nokunge uchitaurawo nesu pano paSly Media TV. Haisi nyore yekuti uye uchitaura basa raunoita uchibuda pachena utaura kuti aiwa izvi ndo zvandinoita uye utabata kuti ndo zvinhu zvawakapinda nekuda kwenhamo dzimba dzakamboita 4 asi dzese dzimwe matambudziko pamwe akashayikirwa mumwe akangoyerera achibva angoenda uyewo tabata pakuti kana kuna ariko kunzeu kwaari kuti aiwa ini ndoda kusetla zvangu uri kusarudza here mukuru kwauri here kamudiki because mwana gona kunge ari kuma35 iwa kuma44 but ari kuti chimama ndachilavha ichi age ine basa here chandiri kuda imba uchauda imba age haina basa handiti age haina basa saka inde ndichiti kana ndikawana ndotanga ndapuwa pfuma yacho munombopiwawo mbichana ndotora 10% munombopiwawo mbichana yezvo kwama nditi sewo mari chimama boy ichi chakasotwa chakadhonza zvese hino taita zvese chiuno bo chakarongeka aiwa tinotenda thank you so much chirongwa chinonzi Bishu Lifestyle tinenge chitaura machallenges anosangana nevanasikana pavanenge vari mubasa iroro vakapinda kwete nekuda asi nekuda kwematambudziko avanosangana nawo mukati meupenyu iwo uri pabasa pauri nekuda kwokuti wakaenda uchinotsvaga mari iwo ari pabasa raari nekuda kuti akaenda achinotsvaga mari dai anga aine zvinomuitisa mari aigona kunge asina kuzenga achipinda mubasa iroro sokunzwa kwamuri kuita akatoyarutsawo vana vakaendawo kuchikoro asi haazi kukurudzira vechidiki kuti vapinde munoti machallenges anowanikwa imomo ekubatwa nesiki ekurohwa nyoro ekumanikidzwa ekubatirwa banga zvinhu zvine njodzi mukati meupenyu hwamune muchirarama nekudaro ari kuti hazvikurudzirwi nekuda kwokuti tiri kupinda nemacircumstances indonzi Sylvester Tafumanei kana kuti simbi yebasa ndinakundai Chitate patiri kunzwa nyaya idzodzi dzinonakidza dzinodakadza asi dziine chidzidzo mukati kana uri mukadzi womunhu une zvimwe zvinhu zvawabata zvanzibata murume wako zvakanaka pana patanzwa namemo nditomubvisa masocks ndomubvisa boots imi munototaura kuti ko hauna maoko here hanzi ndo zvikuda varume zvidiki izvozvo ndizvogona kuti murume agare mubasa azopedzisira aenda kumastreets kana une chaunoti haudzidzwe pano pachirongwa ndiwowo zvako usingade kudzidza asi munhu wese ane chekudzidza pachirongwa chinechi pari zvinezvi ndinoti rambai muchishare nekusubscribe nekuklika notification button toda kusvika pa 1 million subscribers nepa 1 million followers pano paSly Media TV ndinoti chisarai.